Hello mama, happy Mother's. Aro mwanangu. Ah, ndiri kukunzwai mama. Happy Mother's. Ndofara mwanangu, ii ndafara, ndiri kukuona. Ah, Eh, ndokuona. Kuri sei ikoko? Neshamwari yako yawakamira nayo iyi. Happy Mother's Day makadii mama? Aende wakasimba wakatsvuka chaizvo. Ah, Cape Town inogarika mai munoiziva Joni. Ah, watoti Mother's Day ya waita mwanangu ndokutenda Aiwa, waita. ndizvozvo mama. Haundioni? Ei, hamusi kuoneka ite. Rega ndiimire zvakanaka. Ah. Haundioni? Aiwa mama, hazvisi kuoneka. Ko ndikadai? Aiwa, hazvisi kuoneka mama. Haundioni? Rega ndikwedere pedo. Itai kunga semururongo wachamunyurududu kudai. Wandikotame. Ehe. Taise kudaro mhai. Pabuda mu Wakundiona ka? muromo chete. Ndiri kukuona, ndiri kukuonai mose neshamwari yaunayo iyi. Ramba uchidzikisa gate. Aende wakasimba wakatsvuka chaizvo ii Oh, wakasimba. zimandara rangu. Ah, wakatsvuka chaizvo. Ndimhoroserewo mwana wangu waunaye uyu. Ah, anosimba mhai, anosimba zvekuti. Haundioni? Ha. Ndidiko. Ndiri kukuonai wani. Itai senge muri kudzikisa gate. Ndikadaiwo. Ah. Haundiona? Muoneka ne Wandiona? Ziso Eh, ndiri kukuonai. isu murikutiona asi Wakundiona ka? hatisi kukuona Aiwa isu. mhai. Ndiswedere kupiko? Ha. Itai Technology idzi dzakazouya idzi. Ah, technology mama munoiziva. Wakundiona handiti? Zvani ah. Eh, ndiri kukuona ini. Ai- Aiwa mhai. Mama, itai kunga muri kudzikira kudai so, Ehe. kuita kunga muri kutsonga. Ndakadai. Itai Ehe. Ah, ndotenda nokundirangarira paMother's Day mwanangu. Asi kunozhara, tabaiwa nezhara mwanangu. Fulawa yawakatumira iya, imwe ndakaipa muroora wako kumhiri kwegwizi kuya. Eh, raisi rimwe ndakazotapudzira vekwabamunini ava vanga vatamburawo nezhara saka hakuchina chiriko kuno sipo dzawakatumira. Dzimwe ndakadzipa maticha epachikoro vakauya pandiri vachiti ndokupaiwo sipo. Ndova ndakazopa dzimwe sipo. Mama, Eh, mwanangu. chikafu chandakatumira last week. Wezhira usadaro iwe. Chikafu chandakatumira last week. Kana hakusi Gowa. kuti ndinogova mwanangu, asi kuti kungobatsirawo nokuti vandigere navo vanopota vachimbondipavo saka Mama- ndendisisi ndendi hazvigoni kuti Mari yacho ndivanyimewo mwanangu. inonetsa mama, mari yacho inonetsa. Ndo Eh. Aiwa wakasimba chaizvo i unouya rini unouya rini mwanangu ndakushuwa. Tinouya nameki kana tikabatana. Tinogouya ku- Hauchandioni futi ha foni yacho Ah, Mai. ah, Mai. wakundiona ka mai, mazheza kudai, mazheza. chidiko Dzokai pamanga Ah, muri mhai. kush- ah, Dzokai pamanga muri mhai. mama. ndikadai wondiona. Bodo mhai. Aiwa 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 ndiri kusimba. Ah, Ndiri kusimba. Haisi zhezha here iri? Eh, asi iwe chiita uchitumirawo nditumirewo raisi ndofarira raisi. ah. Eh, ukatumira raisi nezvimwe zvakaita zvimakonye konye zviya zvaukambotumira gore gwapera ha zviya zvainaka zviya tumira zvimwe mwanangu. Aiwa handichagovi. Manidhuza aiwa ndo Handichagovi mwanangu zvokwadi ndovimbisa handichagovi ke zvinotochengetedza. Zvanzwikwa mhai. Ndingodya navazukuru vari panapa vana vako ivavo. Regai kuchema chema mhai nesuwo toda Eh. toda toda nhingikiri. Oraiti Masonja. mwanangu ah waita zvakanaka wandirangarira ndokutenda mwanangu. Ah, alright. Ndokutenda. Alright, mhai. Alright, mama. Eh. Ugotipawo masonja. Ndimhorosere shamwari yako yaunayo iyi. Ndoda masonja Ah, mhai. ndofara mwanangu wakadivo ha ndofara ndiri kukuonai ha munonakigwa chose. Hamusati anokara uyu. Eh. Masonja. Unokara Aiwa uchikodza bye bye. Aiwa. Ah, Zvakanaka. Masonja Bye bye, mama. mhai Bye bye. masonja. Aha.